Mwari vachitibatsira toda kupinda another part yekutaura kuti iko zvakakosherei kana kuti how tambotaura nyaya yekuti zvakakosherei kuva neconfidence muna Mwari, having your confidence in God. But umwe anogona kusara aine question yekuti how can I build my confidence in God? So munhu angava sei neconfidence muna Mwari. Tikaenda kuna Hebrews chapter 11 verse number 1, faith, Bible not faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. That means faith, a substance, is something tangible. Achisi chinhu chatinofungidzira kuti tinacho. A substance is not something that you are guessing, it's not an imagination, but it's something that you can be sure of. Yekuti unotoziva kuti I have this thing. Faith is the substance of our hope. So tine chimwe chinhu chekubata nacho, hatigoni kuona hope yedu, but pane patinobata tine substance ye hope yedu. You are hoping to have healing, but the question is where is the substance? So nyaya ndeyekuva nesubstance yacho inova the faith. So faith inowanikwa sei? Uye faith yakakosha here? Yes, faith is important. Zvakakosha kuti munhu ave nefaith muna Mwari. Bhuku raHebrews chapter 4 verse number 2 rinoti naivo vakaparidzigwa vhangeri ratakanzwa, but vhangeri ravakanzwa harina kuvabatsira nekuti havana kurivhenganisa nekutenda. So uri kuona here kuti ukasavhenganisa zvawanzwa nekutenda zvoreva kuti unogona kusawana maresults auri kuda. So kune vanhu vari kuti vari kunamata but ari kushaya maresults pane zvaari kuita. Why? Because hana kuvhenganisa nekutenda. And the book of Hebrews chapter 11 verse 6 rinoti iro, without faith it is impossible to please God. Ndo pari kushandiswa the word rokuti impossible. Hazvigoni kuti ufadze Mwari pasina kutenda. So how can we have that faith? Where are we getting that substance? Romans chapter 10 verse 17. The Bible says, faith cometh by hearing, hearing by the word of God. So faith inouya nekunzwa, kunzwa shoko raMwari. So nyaya iripo ndeyekuti iyo our substance, kuisa confidence yedu mune zvakataurwa naMwari. Because Mwari zvavakataura havazvishanduki, havachinje. Ndosa munoona Nehemia, vana Daniel, vachinamata munamato. Vaigona kunamata chikuza kuti kuna Mwari anotyisa. Mwari akakomberedzwa nemakerubi aitaura a lot of things, but pane paizokota achitaura kuti Mwari makati mushoko renyu, kana mukatadza tichakuendesai kunyika, tichakuparadzirai nenyika dzese, asi kana mukazodana mukadzoka kwandiri ndichakuunganidzai zvakare. Uri kuona here kuti vari kuisa confidence maprayers avo, vari kuisa the word of God, vari kuratidza kukota Mwari kana kubata Mwari neshoko ravo. Pane chinhu chinobhainda munhu wese, which is the constitution. Ndo inobhainda munhu wese, even angavane. Why? Saka constitution yedu chi is the word of God. That's our constitution, the Bible, the word of God. Ndo paunosvika kuti Mwari makati zvakati, makataura shoko renyu, mukati I am the Lord that healeth all thy diseases. Maybe you are sick. You say, Lord, I have this substance, I have this confidence per scripture kuti makati mimi munoporesa zvirwere. And you know, God is obligated, God is forced to perform his own word. Pane chinhu wani chinodzikamisa Mwari kana kuti chinoforsa, chinosunga Mwari is his word. Ndo rinomudzakisa iroro raanotaura kuti zvikanzi akazviita mudiki, akasumudzira shoko rake kudarika zita rake. So dai Mwari vatibatsira. So how to have that faith, how to have that confidence in God? You can have confidence muna Mwari by studying the word of God, knowing the promises of God. You have to know your rights. Kune vanhu citizens enyika ekuti hazima rights awo because they don't know. That's why the Bible says, my people are perishing. Hosea chapter 4 verse 6. Because they are lacking knowledge. You don't know your own rights. But I like David, Psalms 103 verse 2-3. Bless the Lord, O my soul. Forget not all his benefits. Who forgiveth all thy iniquities. Who healeth all thy diseases. So David ari kurangarira kuti pane ma benefits ari muna Mwari.
anoenderera mberi achiti, who redeemed thy life from destruction, who crowned thee with the tender mercies and loving kindness. Dai Mwari matibatsira. Yokupedzisira, the fifth one, hanzi, who satisfies thy mouth with good things. So David ari kurangarira mabenefits ake, ari kuziva paakamira muna Mwari. I realize that most of the people, they are tossed around because they don't study their Bible very well. Vari kuti were tossed by every wind because haasi kuziva mapromises ake muna Mwari. Haasi kuziva kuti ane right. Ndosaka vamwe vachireperwa vana, ndosaka vamwe vachiabuswa, vachiitwa zvese zvese, achirohwa in the name yekunzi ari kuda kubatsirwa. But rega ndikutaurire, Mwari havana vakazukuriwe. Mwari vane vana. God has got sons and daughters. So Jesus paakadzidzisa the Lord's Prayer, aiti kana munamata is our Father, not our grandfather. Saka Mwari hana muzukuru manje. Hauna munhu uri kuda kuti akusvitsirewo. Go before God with confidence. Mwari vanoda personal relationship newe. Havasi kuda papa vanoenda pamberi pako between you and God. Havasi kuda a certain bishop somewhere. Hapasi kuda someone anomira between you and God. But when it comes to relationship with God, you need a personal relationship. And knowing the scriptures very well. Kuziva pawakamira mumagwaro. Shoko raMwari rinoti chii? I am the Lord that healed thy disease. By his stripes I am healed. So there are so many promises ziri muBible. Zokuti ukanomira mapromises acho, uchawana answer yauri kunatsokuda iyoyo. So Mwari dai vatibatsira, Mwari vatiitira zvakanaka, vatikomborera. There are so many things that God can do. Pane zvinhu zvakawanda zvinogona kuitwa naMwari mupenyu wako kana ukatanga kuva neconfidence muna Mwari from now on. Maybe wanga uchisa confidence yako muvanhu, maybe wanga uchisa confidence yako muzvinhu, maybe wanga uchisa confidence yako pane zvimwe zvisina maturo. But there is God. Are ready. And tell them in Revelation, behold, I am standing at the door and knock. If any man shall hear my voice, I will come in. So Mwari vari kuda kutofamba newe, and Mwari vari kuda kuperforma zvinhu in your life. You can do exploits. That's why Daniel says, Daniel 11:32, but they that know their God shall be strong, and they shall do great exploits. So unogona kuita mabasa makuru kana waziva Mwari wako. Vanoziva Mwari wavo zvichavapa simba izvozvo, vagoita mabasa makuru. So for you to have a confidence in God, know your scriptures, know your promises very well. Mwari dai vatibasira. I still remember at one day someone invited me. Zvikanzi anga ane challenge yaangaita. And I just told him, ndikati let's go to the scripture. Muna Matthew chapter 18, verse number 18. Inoti yo, what you bind on earth shall be bound in heaven. What you loose on earth shall be loosened in heaven. Again I say unto you, if any two of you shall agree on touching anything they want to ask, it shall be done by my Father in heaven. For where 2 or 3 are gathered in my name, I will be there. So ngati aiwa ngatitenderane pane zvamuri kuda. Imi chii chamuri kuda munhu waMwari. So he told me what he wanted. And then I said, now I'm agreeing with you. And pandakaenda pana Mwari ndakati, Lord, I'm agreeing with my brother. And God performed. So what I'm saying, God is loyal to his word. That's what I want to say. Mwari vanoremekedza shoko ravo. The easiest way of approaching God or getting things from God is going through his word. Mwari makati zvakati. You said this in your word. Because faith cometh by hearing, hearing by the word of God. And Mwari vari bound by his own word. The Bible said, heaven and earth shall pass, but my words shall abide forever. So Mwari vanoremekedza shoko ravo. Ndosaka Numbers chapter 23 verse number 19 says, God is not a man that he should lie, neither a son of man that he should repent. God bless you so much. Mwari vakuitirei zvakanaka. Iva neconfidence muna Mwari, iva nekutenda muna Mwari. Uchaona ma-exploits, uchaona simba raMwari, uchaona zvausati wambofungira, because our God is great. Ari kuda kuva ne-personal relationship newe. Hausi kuda someone anoita intermediate, but uri kuda the Almighty God in your life. Vaite baba vako, uve ne-personal relationship with God. God bless you so much. Mwari vakuitirei zvakanaka.